vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma ndinoda kureurura kuti ndakaendawo kuOman uko kwandakasvika ndikanoita mwedzi miviri ndichirara nembwa. Ndakaita hangu mari ndikabva ndachizodzoka kunoku kuZimbabwe because murume wacho wandainge ndichishandira ainge aine moyo wakanaka, ainge akasiyana nevamwewo vamwe vandainge ndichiona mamwe maArab vaiitira mamwe mamaids avo kutsinye. Inini akanyatsokundikumbira zvakanaka, akabva ati hameno kuti iculture yavo here, but akangoti ndo zvaanongonzwa kuda izvozvo, kuona mukadzi mutema achiita bonde nemhuka, kumuidza kuita kunge mhuka ndo zvinomupa mafeelings. Ndakasvika pakubvuma because iye akaramba achingondikumbira achindipa mari, zvainge zvisiri zviya zveginyabvu. He was talking to me patiently and ndakafadzwawo nazvo nekuda kwemari yaainge achindipa. Mari ndakaita mukomanashi, ndakataura naamai vangu, asi amai handina hangu kuda kuvabudira pachena kuti awa ndio maitiro acho andainge ndava kuita mari. Ndakangoti mama, kunoku zvinhu zvakaoma. Each and every cent that I am going to send you, please make it count. The first week mukoma yaaifamba neni around other villages ndichinorara nemamwe maArab uye zvekare vachizonditarisa, ndaita zvekuiswa pakati petent, so ivo vakagara ine circle, ndichitwa bonde nembwa maRottweiler nedzimwe imbwa dzakangosiyana, mabreed akasiyana, but anenge akatrainwa kuti ange achirara nevanhukadzi, zvekuti haimbokurume kana kukukuvadza, inenge ichitonakidzwa newe. Saka ndaipiwa mari yakawanda, uye zvekare sezvo ndainge ndava kutoziva kutoti apa ndatova pabasa, ndaishandidzana nayo imbwa iyoyo. Varume vaya vakanditarisa, uye zvekare nekutamba vaifarira kutanga vakuona uchitamba iya yavanoti twerking, vakangokutarisa vachikutema nemari, ugoti vanhu vacho they are oil magnets, vane mari inosemesa. So I spoke with my mom, ndichingaudza kuti kuno kumama kunorwadza, and the family that I was working for, it was quite a big family because vanongogara pamwe chete as a family, kubva kunana gogo, vana sekuru, vana bankuru, vanani vese vanenge vakangoungana panzvimbo imwe chete, and havadi mamaid akawanda, vanenge vachingoda munhu one. So mukomanashi, I got used to it. Namai vanguo havana kuda kuzombo-ndiitirawo chitsotsi, vaiti kana ndikavatumidzira mari iyoyo vaichengeta, vakabva vanzwa kwainge kuine stand muno muHarare. Apa isuwo takangokura hedu tichingotambura tichingoroja kwataigara hangu, handidi kutaura nezita, ndichangoti kuEpworth. Takafara chaizvo mukomanashi kuti tainge tatengawo stand, kwava kutotanga kutovaka. Kana kuri kunzi panenge paine mari mukomanashi, you can build a house in less than 4 months. Imba inotovakwa ikatopera, mukatotenga nefurniture. I was making a lot of money. Saka ipapo pacho patainge tichigara, ndairara zvekare nemamwe macousins, vana vake uye zvekare namukoma wacho, vose vainditora seprostitute ravo, but nekuda kwekuti vainge vaine moyo yakanaka, vaiti kana vakauya kwandiri kuzorara neni, zvimwe zvacho hazvo zvaiva zviine kakubatwa chibharo mukati, asi waiti kana wapedza kubatwa chibharo wobva watemwa nebhanduru rema-US dollars. Kwamana chindoda kutendawo Mwari, even though ndakarara nembwa, but ma-sacrifices awo andakaita zvitori nani than vamwe vandinonzwa vachitaura ivo kuti pavakaenda kunana Oman vakashungurudzika, vakadzoka vasina kana chavainge vambori nacho. So pandaidanana naagent uyo ainge achinditsvakira mabasa, he even warned me, akabva anditi do not have that habit yekuti pese paunenge washanda wava kutodanana neclient because no one is going to respect you. He warned me against these other Nigerians, akanditi sema-Nigerian dai wasiyana nawo ma-Nigerian because ma-Nigerian anokwanisa kungokuita yese, but mukomanashi pane pamwe pandakazomboenda pane imwe imba pamba apa ma-Nigerian awa vaingogara vari varume chete, ndikabva ndatoti panapa
zvitori nani kutoti maNigerian awa ndinge ndichitomachinjanisana nekuda kwekuti ndinenge ndichida mari yakawanda. Saka ini ndainge ndichizviudza kuti maNigerian awa ndiri kumachinjanisana, but iwo ndiwo ainge achitondishandisa. Ndakashandisiwa nawo maNigerian awa kwenguva refu, mufunge zvenyu mukomanashi, but ameno zvimwe kuda ilaki randiinaro, because even though ndainge ndichishandiswa nawo maNigerian, but in terms of money handisi munhu uyayo wekuti kana danana nemunhu anobva andinyima mari ndainyatsokutopiwa mari yangu mune zvakanaka paya pasitomborina kana problem at all. That was when umwe wacho paakazondiudza kuti ainge aine dhiri raainge achida kuti tinge tichizopindana naro. Ndikati idhirirei? Akabva anditi kuOman uko ndine mamwe mafriends, saka mafriends awa iwo anokwanisa kuzoda maid pamberi apo, but you need to give me something. Akabva azondiudza mari yaainge achizoda, because panenge paine maagent fees nei. So then he let me speak with that agent. Ndobva ndatotanga kutoaplya mavisa. Agent wangu uya muSouth Africa ndakabva ndatanga kumushainira, ndokubva ndamuramwa ndikati uyu asina kana basa uyu. Kwandava kuenda uko ndiko kwakakosha mukomanashi. That is what I did at that time. Mushure mekunge ndazobva kuOman ndakabva ndachizodzoka hangu kunoku kuZimbabwe ndisingadi hangu kurebesa nyaya. Ndo zvandakaitawo izvozvo mukomanashi. Ndinongotiwo dai Mwari vandiregerera nekuda kwezvose izvo zvandakaita, kurara nemhuka. Even though mhuka idzi ndairara nadzo ndichiziva kuti ndokuti ndige ndichiwana mari, but idzo mhuka idzi hakusi kunzi dzinenge dzichizvifarira, asi they were trained from when they were puppies. Please post my own story kune avo vanenge vachida kuzondijaja. It is fine, you can judge me because you do not know what I have been through. I am raising my own family and I started my own small business nekuda kwekurara nembwa ndiri kuOman. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Yo, strange things indeed they do happen in this world. Just imagine kurara nembwa. Zvakangoma hazvo vedu we. Vakati kiki mukomanashi, saka maida kuti ndinge ndichizoita sei nekuda kwekuti ikoko pandakaenda kuOman ndakasvika ndikabva ndatorerwa passport yangu. So I did not even have any access to my passport or anything. So I was supposed to do what I had to do to get out of it alive. Ndo imwe message iyo yavakanditumidzira. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, asi zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Dai Mwari vandiregerera nekuda kwekuparadza kwandakaita marriage yecousin sister yangu kuburikidza nekuona mamessages pafoni pake. So ndakauyawo kuno kuSouth Africa. This was last year pandakauya mainge muri muna September. Ndakati ndasvika kuno kubasa ndikotsvaka basa ndikarishaya. Sisi vakabva vanditi mwana wamai uya hako kunoko. Ndokubva ndaenda ndikabva ndatanga kugara nasisi vangu ava. So nasisi we share different fathers but the same mother. I really do not know why I have a grudge against her, because ukama hwekwaamai ndiwo hwakatokosha than hwekwababa. Ndakati ndatanga kugara navo in a very nice apartment. Nerimwe zuva mukomanashi vakatongotanga kungotaura nabamukuru pafoni nenzira dzimwe dzekuti ndakatongonzwa ndava kuboyekana, because banguru vainge vachangobva mukubuda vachienda kubasa. Naimi zvinoitawo here kuti 5 minutes vanhu vava kutotanga kutotaura vachitoita malove making, vachitoudzana zvimwe zvinhu zvekuti iwewe kana usinawo munhu waunenge uchifambidzana naye zvinenge zvichirwadza.
to listen to. So I thought kuti vainge vachitondivhairira, ndikabva ndati it is okay. So vakazoti vasiya foni yavo pasi. Ndikatoshamisika kuti kosisi vatori nomwe murume wavanoita flirting naye, munhuwo wepafacebook wavainge vachingoita flirting naye. Ndakafara chaizvo nekuda kweevidence yandainge ndawana, ndokubva ndaita mascreenshots ndikaseva zita rake murume uyu. One day bangukuru vakati varegedza kuenda kubasa, sisi ndokubva vabuda vachienda kumall. Ndakazosara nabangukuru ndikataura navo, ndikabva ndati bangukuru, this story that I am about to share with you, no matter what my sister, you are never supposed to share with her, telling her kuti information maiwana kupi, because I am trying to save you. Ndokubva ndatowedzera nenhema kuti sisi vaikwanisa kuzovapa kana HIV nekuda kwekamumhanyiro kacho kavainge vava kuita. Saka bangukuru in shock vakabva vanditi, mainini, tell me what is the problem. Ndokubva ndachizotora foni yangu ndikavaratidza mascreenshot ndikati, tarirai muone, pane munhu wavanodanana naye ende munhu uyu akatombosvika pano. I know kuti vanhu ava vakatomborara vose, vakazongonyara havo kurara vose nekuda kwekuti ndainge ndiripo. Bangukuru vakachema because he really never thought kuti that was going to happen. Apa vainge vatori muprocess yekutengera sisi motikari. Ndo zvandainge ndazviudza izvozvo kuti hapana sisi pandingambovatendedza vachitengerwa motikari kuenda kumberi kwangu inini, yet I am more beautiful than he. So mukomanashi ndoda kungoreururawo kuti ndo zvandakaita. Vakabva vazotanga kungonetsana because bangukuru vakabva vachizotaimira foni yasisi sezvo ndainge ndavapa password, because ndaiwanzo kuti kana ndiina sisi paya ndaibva ndatarira ndichinyatsokucheka ndichida kunyatsokuona kuti password yavo inoti kudii. Ndikabva ndaikrema ndikainyora pasi. One day vakati vabuda vasiya foni yavo, ndikabva ndaenda ndikabva ndano-unlocka ndikaona kuti zvechokwadi sisi password yavo yandainge ndakakrema ndiyoyo chaizvo. Mukomanashi mushure mekunge ndaita saizvozvo, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kuwirirana nabangukuru, thinking kuti for a fact ndainge ndichazodanana navo bangukuru, but unfortunately that is not what happened, because he is more like an upright man. Avaite zvese izvozvo, he just avoided me until he got out of our lives. Kutaura kudai vatova nomwe mukadzi wavanofambidzana naye. Oh, how lucky she is, this woman. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, muri kumboitana seiko ma cousins? What are you doing to each other? Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. I really do not know if I am supposed to do this. Mukomanashi ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa, saka ndakanzi I am young enough and charismatic. Ndakakurawo ndichienda kuAFM. I don't think kuti pane problem kana mukataura zita rechurch uko kwandakakurawo ndichienda. So I was very charismatic. Ndaike ndichitoda kutoita mufundisi, but unfortunately nekuda kwekuti vabereki vangu vainge vasina mari, vakabva vandishayira mari yekuti ndinge ndichienda kuBible school. Fast forward ndakazozviendesa ndega, but at that time ndainge ndatobuda muAFM, ndokubva ndachizowanawo mukana ndikauya kunoku kuDubai. So mukomanashi, as charismatic as I am, I was then approached by one man who is an Indian man. So akangonditi, iwewe ndida kuzotaura newe after work. I then went to his office. Akabva anditi, I have this other friend of mine, munhu anobatsira vanhu vanenge vari charismatic, vanenge vaine potential yekuti vange vachizounganidza vanhu vakawanda panzvimbo imwe chete. So I really did not want to ask a lot of questions. Ndokubva ndachizongobvuma paya. I was then taken to this other house uko kwandakanosangana neumwe muindian uyu, like he is a priest, a Buddhist priest. Ndokubva tachizotanga kutaura. Akati he wanted to give me a certain kind of a power and blessings, and also the power to control the human mind and the power to have people following you. So mukomanashi ndo pandiri pari zvino. So ndakanzi ndinofanira
kutanga ndaramba Jesu, in which that is the most difficult thing that I ever did. Unfortunately, I had to do it. So ndakaramba Jesu, then I started studying Judaism. Ndakati ndapedza kuita mastudies angu Judaism and followed some of the secret stuff in Judaism, like the keys of Solomon nezvimwe zvakangosiyana. I don't think kuti most of these things you can understand them komanashi. Zvinotoda kana ndikazowana nguva then ndinobva ndachizogara pasi ndobva ndanyatsokuexplaina kuti what am I talking about, the hidden secrets of Judaism, like how did King Solomon build the temple during that time achishandisa ma-fallen angels. It is a complicated thing kune vanhu vanenge vasiri spiritual and those that have never heard about this, but if I get that chance, I will try to make an audio so that you can properly understand. So I studied Judaism. After that, I renounced it. From there, I became a Catholic and I renounced it. And then I became a Buddhist, renounced it. And now I am in a certain type of a religion where I see God not as a spiritual being, but as a spiritual force. You won't understand it, but it needs a lot of time for you to understand that God is not a spiritual being, but it is just a force. Science ndiyo iya yavanoti dark matter, that which holds the universe together. You hold this universe together. That is the meaning of that. It is dark matter. Saka mukomanashi ndo zvandiri kudzidziswawo uye zvekare ndakanzi my task is to build the next biggest church out of Zim that will have its roots kunoku kuDubai. But the problem is that some of the things that they want me to do, it is becoming difficult for me. Ndakanzi, there is a step where I am going to sleep with a priest who is going to initiate me into a higher level. I have not been told kuti this priest aripi. Kana mukaposta nyaya yangu ndisivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pane zvose izvo zvavanga vachitaura, pane zvamatombonzwisisawo here. Ameno hanzi the keys of Solomon, zvinoreveiko izvozvo? Kana muinewo ruzivo, you can come to my inbox and you can tell me what you understand. You can tell me or you can tell us in the comment section. Mamwe ma-confessions ameno kuti ndo ma-spiritual beings acho here iwawo anenge achikonzeresa kuti pakuverenga ipapo unenge uchingokakama. A confession that you would have read and rehearsed, pakuzonoiverenga unonyasoona kutoti it's like your tongue is being tied. I really do not understand. Asi, let us talk about this in the comment section. Kune avo muri yeZimbabwe vanenge vachida kugamuchira Ishe Jesu Kristu as their Lord and personal Savior, you can repeat after me this sinner's prayer. Salvation prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all of my sins. Please forgive me. I did not know any better. I promise not to go back to my old ways. I believe that Jesus Christ came and died for me on the cross of Calvary so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to save you forever and ever. In the name of Jesus, amen.